Nechinangwa chekuda kupedza mhirizhonga nebvonga mpopoto mudzimuri, the Bustop TV vakabatana neve Culture Fund neve European Union vanokupai chirongwa Chegore Rinoka. Chiregai tibva tapinda mumutambo. Kati handina kurasika here. Asi munhu uyandirayira kuti ndimire pachikona chimwe chiri pasi pegomba. Kuzvino handiti ndiro gomo racho here. Iya, ndiri kuona mukadzi uyo ari kuuya nekuno uyo atakura zvinga rehuma. Iya akazvi akageya ave kuenda nedivi risiri rinowana. Regai ndibva ndaita zvokudaidza kana kuti regai ndiite zvokumanya. Pamusoro yamai, ndinokumbirawo kuti mumirepo mundiyamurewo. Svikai zvenyu ndamira. Suri nekukunetsa shamwari. Chiona ndave kukunonotsa iwe uri kudai kuremerwa nehuni dzawakatakura idzi. Hapana chakaipa vasikana. Bvunzai henyu kana ndichikwanisa kuuya muraindoita saizvozvo. Suri henyu ndamhanyira mberi. Ini ndinonzi Mandinema. Ndiri kubva kugokwe kwandakaroorwa. Inguva yangu yekutanga kusvika kuno kuminda mirefu kwakatambira bhudhi vangu kuno. Ndiri kubvunzawo zhira inoenda kwava advance vane mudzimai wavo anonzi Majuri. Munovazivawo here? Hongu ndinovaziva. Matove pedyo nemusha wavo mufunge. Asi zvino kana mukafamba muchibvunza nezita remurume rekuti advance iro, hamukurumidze kupawana ba. Nega, saka ndoshandisa zita ripi racho kuitira ndibve ndakurumidza kupawana. Ko ndobvunza nemutupo wavo here? Aiwa, shandisai zita remukadzi. Iro rekuti Majuri here? Kwete iroro rekuti Majuri. Kuno anozikanwa nemazita maviri, Mawaya kana kuti Magaiva. Asi zita rine mbiri nderekuti Magaiva. Kana mukabvunza chete kuti paMagaiva, chero mwana mudiki chaega anokuratidzai. Asi kana ndimiwo vasikana, zvinoita here kuti pamusha panotungamigwa nemurume pashevedzwe nezita remukadzi? Munozvionawo here zvichiita here izvozvo zvamuri kutaura? Ndizvo zviri kutoitika izvozvo. Mabasa. Asi muroora wenyu munomutarisira pasi here? Munhu ane mbiri yekubata mabasa emaoko zvakadaro nezvimwe zvakangodaro. Hanzvadzi yenyu haina dhoo paya ndikudze. Handiwirane nemi vasikana, nokuti vanhu vacho vose vanoshanda nesimba pakurima. Dai mataura kuti apa zviuya zvakatorana, ndaiwirana nemi. Hongu bhudhi vasati varoora mukadzi uyu wamuri kuti Magaiva uyu, vaive vakarimirana mugani nebadza. Asi gare gare Shabani yakazoshandura mhepo. Ngaichisiya matambo tirege kuramba tinonotsana Mandinema. Iko kwakanaka hako here? Chaizvo, ndiri kungoda kunoona kwave kugara hama dzangu. Ndanga ndangosungwa mbira dzakondo nemurume achindirambidza kushanyira hama dzangu nekuda kweruchengero. Kwai kana mukadzi akafamba oga anodana nevamwe varume. Zvokupenga zvoga. Varume vechidhara ndivo vanowanzo kuita shanje dzakadaro. Taura hako. Asi hamusi vezera rimwe chete here? Uri kutaura sezvinodzione muti mudama iwe. Murume mukuru kwandiri yeyu. Iwe, chikandatsoka wakananga nenzira iyo. Ozonobvunza wasvika pane chibhorani. Asi vaadvansi vauri kutaura vacho ava unogona kusvika vasiko kumba kwavo sekuziva kwangu. Sei wadaro? Ndakanzwa nemuzukuru wangu akavatakurira mabhero avo efodya achimaendesa kwainotengeserwa kuti akavasiya ikoko mushure mekunge vabhadharwa mari dzavo dzefodya. Vamwe vose vavakaenda navo vakasodzoka, asi ivo havana. Zvimwe vadzoka nhasi ndiri kuno kuhuniya hamene. Vakaenda kunotengesa fodya yavo? Asi havasati vadzokana nhasi. Vavakaenda navo vakadzoka, ndizvo here? Chinzwa mukadzi mukuru, ndatove kuita makuhwa pano. Iwe Mandinema, ina hapana zvandataura uye iwe hapana chawanzwa kubva kwandiri. Handiri kuzonzwa Magaiva achiti tocha achisvika pamba pangu kuzondibvunza makuhwa ini. Waita mhanza iwe. Chimuchovhambayo chaJapani chiri kudhuruma icho. Saka chimbangira kumugwagwa unokushimisa chikutakura. Japani asiye munhu mumugwagwa.
chero chovha mbao yake yakazara sei uye anokusira pedyo pepo uri kuenda mahara futi. Iwe zvapano imbwa here vasikana, unoda kundirumira vatete vangu seiko iwe? Vatete mandine maota vazive here iwe zvapano putsaki mani. Svikai zvenyu vatete mandi. Kana ndiripo imbwa hairumi vanhu. Kwatitambireka. Unotambirei nhai Muroora? Maoko chetawo. Munhu ndiye anotambirwa vatete, kwete mapasuru. Saka unondiudza kuti rumbwa gwako guri kuda kundiruma kudai ruchandizivini? Imbwa iyi yakakuona ichidiki paya pataigara kumatongo kuya vatete. Saka dai mamborumwa. Dai mamborumwa mudzidzetsika yekuvhakachira vamwe. Ko makadiko nai vatete mandi? Ko iwe wacho unoshanyira vamwe here iwe Mejuri? Uku ndiko kusekana kwavana kamba manje. Ko munhu ukagofamba woga kudai. Vatete kasi vavada kutitsvagira vana baba munini Francis. Handina nguva yeizvozvo ini sekundiziva kwaunoita iwe Mejuri Muroora. Rega kuda kuita pfungwa dzakagomarara kunge dzevarume. Ini newe tiri vanhuoka. Ko kuzondipfundumwarira kudai nhavatete. Pane chandakutadzirai kani? Asi mauya makandirokera dhende. Pane guwa ramakahwa here naadvance wenyu yeyo? Ndine urombo Muroora kana ndakurasira muromo. Ufunge hauna kana chinhu chimwe chawakanditadzira. Hongu kugumbuka ndakagumbuka, asi handina kugumbukira iwe. Mwana mudiki wamuri kuona pano wamunoda kubata kumeso ndoupi vatete? Imi vatete mandine memi. Ziyai zvamuri makura kuzviona kudai vatete. Rega kundidaro Muroora. Ndiri kutaura chokwadi changu chizere. Ndokuudza ndichichema here kuti handina kugumbukira iwe. Saka umwe uri pano amagumbukira ndiani? Muroora, kumusha kwandabva uko kugokwe hakuna kumira mushi. Ndokusakani wandiona ndamhara pano kudai izvo. Ndiri kambudzi kauya kuzozvichema pavanhu. Handizivi kuti uri kuda kuti tiparure nyaya yacho timire pazhe pano here. Kwete vatete. Kana mune nyaya hombe iri kukuvhiringai pfungwa dzenyu, regai tibva tapinda mba. Izvozvi BP yangu yakakwira zvekutoda kutadza kufema nezera rangu rino. Ko chinyizve nhai vatete? Munhu ugere nemurume wake zvakaisvonaka kudaro. Pindai mumba tinyatsotsanangura tigere pasi. Pindai vatete. Ai, dosiyai zvenyu vatete. Regai tigopindwa nemhepo. Regai ndigadzike poto pamoto. Titaure ndichibika kazvedu nhai vatete. Rega hako kuzvinetsa. Pari zvino handina nzara uzondibikira hako paya. Ko ukazenge uri wega pamba wani nhai Mejuri. Kuti zvimwe ndatadza kuona. Maona vatete. Heka, saka vamwe vaenda kupi? Vasikana vaviri vari kuchikoro kuboarding. Ichi chikomana advance junior ichi ndicho chakainda kwambuya vacho. Ko ivo baba vacho, baba junior vakaendepi? Kumunda. Kumunda? Kunodinizve nhai vatete? Takapedza kukohwa kare isu. Asi imi hamusati mabvisa donje mumunda? Donje takabvisa mumunda tikaendesa kuGMB. Ichokwadi kuti pfungwa dzenyu hadzina kugadzikana vatete. Dzatogadzikana kapa ndiri kutaura newe kudai. Wandisunungura nokundipa zheve kwawaita uko. Hadzisani dzagadzikana pfungwa dzenyu vatete. Ikotoni yepi inoenda kuGMB sekuna ichibage? Zvisinei vatete. Ko makawana mabhero mangani kwamwaka uno? Kuno isu sekuziva kwenyu tinoti mafodhazve. Makawana yakawanda zvakadii mwaka uno, sezvo nyika isina kuita dambudziko rekushaya mvura iyi. Inga kana nemwi munozviziva kuti panyaya dzebadza idzi ini Muroora wenyu ndiri bhisa chairo. Chiwa kuzvitutumadza manje. Anorima ndiwe here kana kuti murume wako ndiye ari kuita mutsimba nebadza iwe uchita basa sebasa rekupenda miromo nenzara? Hama yenyu igere tatata pano vatete. Takatora nari mushuga ndauya. Sekuziva kwamunoita vatete. Ndikamurera ndikamufidha sekune Hebrew nenda kumarket. Muri kutoseka vatete.
Ndotadza kuseka nekutsvinyira kwauri kuita bhudhi vangu kwese ikokuko. Meji wewe. Handisi kutsvinya ini vatete. Bvunzai vanhu vose munharaunda kuitira kuti mubate chokwadi. Ndichiswero zvinetserewo zvangu mwana wavaridzi akasonana nenhama dzakewo. Mirai muoni paachasvika pana advance muchamutadza imi nekuchinja kwawaita mazuva ano. Kuchinje asave kudzora mafuta kana kumwa mapiritsi ekutsvukisa ganda here. Wandinganzi ndingabva ndatovha ndashaya. Rega kuwanzira murume zvakadaro iwe. Handisi kuita zvedambe ini vatete. Munhu wandakatorana naye aine chiso chakagwambiswa nenhamo chichinge mudzonga yenyama kudai. Iye zvino chiso chake chava namastamba anenge mihomba yembambaira kudai. Kana chitumbu chake aiwa kutoputudza kunge zamu remhandara kudai. Sirega kundityora mbabvu nesetswa Meju. Zvakwana kani. Haikona kudherera vatete. Muroora makapiwa nedenga imwe. Izvozvi ava namazuva matatu aendesa mabhero efodhi anodarika 15. Kana zvangu zvikandikudzira, ndichakuramwirai mari yamabhero 2 kudai mudyowo zvedikita rangu vatete. Chokwadi kana ukadaroka unenge wandigonera dhiya. Ko ivo bhudhi vanosvika rini kona ini? Ngaasvike nemari yacho pano muone tsura randoda kukuitirai vatete. Yenyu mari yamakaona kubva kucotton chibvai maisungirira parutivi mumbodla yedu isi varimi vetobhako. Zviya mati makaindisa mabhero mangani edonje? Vatete mandi, ko mukagei muri kuchema zvenei vatete? Kufarira mari yandakuvimbisa here kuti vazvazvenyu kana vachinge vauya ndokupai kana kuti paane zvimwe? Ko makuramba muchingochema zvenei vatete? Ndakubvunzai kare asi handizivi kuti sei muchiramba kundiudza. Pada munoda kutanga maudza hazvadzi yenyu kuti agozonditurira mashoko enyu. Munhu ngaarege kundidaro mhani muroora. Kana nemi munoziva kunetsa kunoita kurima donje. Munhu wandifondotsa sedhongi pakurima nekuikowa. Hapana pakunoti donje ratengwa. Mari yave maoko ake. Pombi mukwasho weko Meju akandibata neseri kweruoko zuva rakacheka nyika. Chinyi chakaitika vatete? Wakadla mari yedonje ukakoniwa kukupai? Yakanguti chima mari yacho zvakaperera ipapo handaiona ndichiburitsa misodzi yangu kudai pamberi pako. Mari yose akairoresa mukadzi wepiri mudikisa kwandiri. Kutenda nyabasa hwai kwakadaro Inga murume wenyu imbwa chaiyo nai vatete. Imbwa iri nani asi kuti muroyi anoroya masikati machena. Aita raki. Chete kungoti iwe uri mufundisi zvako. Dai ndiri vatete mandi. Ndaimudira poto yese izere namafuta vatete. Chimboregei zvekuchemei zvivatete. Mutarise kuti ndiani uri kuramba achingotumira mameseji pafoni penya. Pari kuramba pachipinda mameseji. Mameseji anenge ari kuramba achiwanda vatete. Imbomirai zvekuchema dai kuti kungoti ndiri muroora. Ndingadai ndakutarisira asi hazvigoni vatete. Tarisai foni vatete. Regai nditarise ndione kuti ndiani. Nema chaitso. Anoda kundinyepera hakuna zvakadaro. Bhuti ndinovaziva havadaro. Ndianiko kwai? Ndiye Kapombi murume wangu ari kundiudza manyepo ekuda kuvhara mahwana ake. Kwanzi kudi? Kwanzi ndasangana nabhuti advance endi vari vose izvozvi. Zvaari kutaura zvacho. Hazviti kuti ndikudze muroora. Ungaore moyo. Manyepo chete ari kutaurwa pano imbwa yemunhu. Ngatisaitei mhirizhonga mudzimba. Ngatigone kutaurirana pasina kurovana kana kutukana. Ngatisangane zvakare svondo rinotevera. Chirongwa munochipiwa neveBustop TV vakabatana neveCulture Fund pamwe neveEuropean Union. Hurukuro pamusoro pemutambo uyu inowanikwa paWhatsApp namba inoti 071 210 6428 071 210 6428.